Hi, we're back again with yet another video. My name is Pilot Wise, Mr. Beast Zimbabwe, and we are broadcasting live from our Pilot Wise studios. Pano Pilot Wise tokuzanya tese kuitika on social media. Yomatumano ose enyika ati mire tenge tichiunzirai panapa chenyu kutenga data andi chenyu kutenga data mogara pano paPilot Wise mechinzwa zvese zviri kuitika. Wala pakaipa adenga vashoma vachariwana boys. Boys, that's boys. I'm na Colourfull. I would have to Iowa. Tatuita threesome test. Wouldn't Colourfull. Na maloti boys. As it took garage, it is to my threesome boys. Bedroom, mana wouldn't get the boys. Boys, and you got Maguma. One of my threesome boys. Ituziuta vakatorana mutokoka boys otoita mathreesome. Denga vashoma vacharuona boys. Threesome foursome boys. Meno pamwe ndo celebrity chacho andizive but pakaipa boys pakaipa asi mimi ituziva vafungire mucomment section inyaya iyi boys kuti munozvinzwa sei unosei panyaya iyi boys ndo zviri kuitika munyika ino yeZimbabwe. Ilizwe leZimbabwe lo it happening man. So my name is Pilot Wise, Mr. Beast Zimbabwe.